Zai people, muri boy request kwamuri. Toda kuti nawe saka subscribe to this channel. Nevasati wasubscribe ndichiti guys, thank you nesubscribe yenyu yamuchaita pa this channel. Pasina imimi guys, ini handipo. Saka ndokutenda chose ndodada nemi. Nyaya iri pano nyaya ndainayo iri pano nhasi yamira yakadai. Guys, ndoda kukurudzira vese inzai kanyaya kacho kakamira kadai guys. Ngatigutsikane nezvinhu zvatakapuwa nemasikirwo atakaitwa naMwari guys. Ingogutsikana nezvawakapuwa naMwari. Mwari akatokusikira aine chinangwa kuti auyu amusika so. Because tese hatina kufanana masikirwo edu. Umwe naumwe ane masikirwo ake. Saka chinoita ndechekuti kune vamwe vari kudii vasikwa but vari kuzvishoora manje. Kuti ndazvimasikirwa ndaitwawo ndakasikwawo sanhingi. Zvinhu zvandakapuhwa izvi ndinodawo zvanhingi kana ndinoda kuti zvakakura. Especially kuvarume uku. Kune vamwe vakasikwa nenhengo doko, sikarudzi. But vari kuzvishoora kuti hanzi hai sikarudzi yangu idoko ndoda kuiwedzeresa kuti ikure. Challenge yavapo manje ndeyekuti pano umwe akazviita. Ndobva ndodii audza sekuru vake kuti ndoda kuwedzerwa nhengo. Then ndobva yawedzerwa nhengo iya ikakurisa zvekutobuda mubhurugwa kudai. Guys, pakaipa. Hai muri kuona picture iri guys. Nyatsa kuriona. Zvichabuda here kana zvadai. Munhu ingogutsikana nezvawakadii nemasikirwo wakaitwa naMwari. Mwari anotoziva maitiro awakazviita pauri. Saka verengai nyaya iyi apa munyatsokunzwisisa kuti muzukuru uyu yakadii akaudza sekuru kuti ndoda kuwedzerwa nhengo ndobva vamuwedzera. But yakuramba ichingokura manje muraini vakungosekwa. Guys, ndochandanga nacho chiti guys, ngatigutsikane nemasikirwo atakaitwa naMwari. Mwari vanoziva zvavakaita. Vanoziva zvavakazviitira pauri iwewe. Thank you guys.